Kulend uko. Kuchi viti chedu uko. Zimbabwean wese bata ana yako katatu obva wati ndiri mhondi, ndiri muurayi, nekuti ndi muzimba ndiwe wakauraisa mudhara Geza. Muzimbabwean wese ndiwe wakauraisa mudhara wewe. Why? Now izvo makunyebera kuda kubuda mchichema mchiti ranga riri gamba mudhara anga akamira akazodaisa akadaiso. He was trying to fix this problem yakuitika because anga aona zviri kutoitika ko zvichatoya kumbe zvikanzi ari kutaura zvinhu zvisipo zvambotaurwa nani izvozvo zvokuti chi akatota akati ndikaona munhu anoimba 2013 ndeamazon toda kuchibhana chisong ichocho toda kudeal with you mercilessly. Imakati makamuona as a content creator mudhara wewe. Imba yake yakasvika pakubhombwa after asacrifice ariska kubuda iwe hazviitwe muZANU-PF hazviitike zvezvezve zvakaitwa mudhara Geza zvezve munotozviona aka 1 after 5 decades or ameno hazviitike zvekumhanya zvezvezve ndiri kukutaurira iwe. Kuwana munhu anomuka chibhebenenge that way iye ngatimirei, mark my words, mirai toona kuti pacha ndiani umwe achadzoka achiti ndamuka chibhebenenge ndadzoka ndinoda kuita zvezvezve. But mudhara akapazirwa imba yake boom ikaputiswa. Mudhara akapedza bva adzingwa kuCentral Committee boom. Mudhara afa bvanza usquizoita national hero meno ndonovigwa ikoko vakatoignora uyezifa vasitomboziva nezvake kuti avigwa even kusvika kumaredhiyo. Umazoti kumaredhiyo kwako yavangari number 1 kubuda vachiti bombshell Geza adzingwa muCentral Committee. You do you think kuti vese vari mumanewsroom havasi kuziva kuti Geza akafa? They know but havasida kuzvitaura. Vakabva ngoti gatingozvinyarara zvokuti anyimwa hirosi chakataura status vanozongobuda vangoti Geza afa. Ndozvakangomhanya ngotaura chiti kuti Geza afa zvatopera zvimwe zvese havachatotauri vakutotanga pasina kana anything chavari kuziva totanga pasina kana zviri kuitika. And they are some of the people wekuti now they are complaining pa next generation vachazenge vachichema. Same people, you know, we have people like iye mudhara Geza mbuni pachake akatotaura kuti muri Zimbabwe inini ndone urombo ndokumbirawo regerero because ndakazoita mistake yekuti ndakabuda ndakadai takabvisa mugabe tikazodidi. It's something yokuti akaregreta. You too are going to regret this, mark my words. Iwewe muzimba ucharegreta zvinhu izvozvo futi zvakaita mudhara Geza. Zvinhu zvese zvikuitika muZimbabwe zviri kuitika to benefit all of us. But mudhara akaita kuti ndichazodai izvozvo zvinhu zvese zvapanzi constitution yako amendo chakati chakudai vese vamuri kuona vari pari kuti tucha vachachema kuchema musodzi neropa vakutraya kumuka kuti system iyi yakaipako mani. Mugabe chaya akaigadzira system akatadza kuipasa akabuda akati zvikanzi anogadzira yake political party anozodai zvikaramba. Saka wotaura kuti mudhara Geza wacho ambofaniko odedzera demo yoregedza kubuda iyo mental health. Imagine the amount of shame yamakapapa nemurume mukuru. Odedzera kuti ngati warati zvedemo zvacho hamusi kuda chigarai kumba mungosiya nhikini yacho rida mabuda mvamaenda mabasa kuita vice versa. Imagine the amount of shame yamakaisa pane munhu. Even kune vacho vari muZANU-PF maZANU-PF leaders they know kuti vakakanganisira mudhara zvisingaite zvokuti ivo pachavo vacho vacharegreta because mudhara Geza in terms of maranks angatori on a high level. It's not easy kuti wakabva kuhondo ukazodaiso ukadidi obva wasvika obva wazohumiliatwa to this extent to this level. Vanaka batai hana dzenyu katatu chaiko kuti itai nyatsozviudza kuti ndiri mhondi ndiri muroyi ndakauraisa munhu. Zviudze mamuri namba as long as uchiziva kuti ongo uripo uchitaura kuti mudhara Geza ndizvo mudhara Geza azodaiso bata hana yako katatu kuti ndirimo. Inini hangu I'm different from most of the people panapa, most of vanhu vese because inini pakatotanga nyaya yacho inini amuna ordinary ndaitota mudhara azodaiso ataura zvakati zvakanaka vanhu zvakanakira kuti chakati chikazodai zvakadai munguva yeduwo mazuva aGeza iwayo tinorangarirwawo kuti ichi chakamira ichi chakadai chakagona ichi. But mucharangarirwa nechi panyaya dzacho idzodzo, nyaya dzekuignora murume mukuru. Mucharangarirwa neumhondi wokuuraisa mudhara muhombe. Hamusatombondibvunze izvi zvokuti saka akafaniko akarwara angari kuchipatara chipi. Nonsense, handikana kuzvinzwa. Bvunzanai mega ikoko akarwara nechiko
ari kurwara nestress kai kuti mimi makatadza kuteedzera simple instructions. Izvo zvobva azonzwa kuti chigini chachako unofunguza kuti anotetsa vamwe vakatanza ayo no anenge anga ari maacidzi. Bvunzai kazvimadhokta zvenyu zvimadhokta zvekutemu zviri munyika kwemune muri kuti maacidzi acho anokonzeswa nechii. Asiwo mastress acho irewa. Taurira zvinhu kuti tuma kutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Inobata ana yako akati ndiri mhondi ndakauraisa munhu. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian.